Zvinowanikwa. Pamusoro pazvo unotoramba nyaya yake chama. Eh, can you imagine? Unozoti kana ndatotyona zvo ndakaba mukuru. Ndachitofungidzira kuti sezvo munhu abatwa kana ndachitofungidzira kuti vachangotaura kuti ah sorry ndo zvakaita. Eh, eh. Eh. Panoti munhu abvumika, kuti tanga kuti ndikuenzere mibvunzo. Makanzwa ini kukuitira kumba munezo. Ndakazvinzwa mufunge zvazvisina kunaka mufunge. Munhu upedzezvo munhu utanga kuti tahasha pamusoro pazvo. Kuti tahasha. Ende munoziva kuti ndopandakatoona ndichitonzwa vachikwidza voice ka. Ndikati munoziva kuti kavakadzi dzimwe nguva ka tinoleka kuzvininipisa. Chokwadi. Ainonyanya bata here wachenyu? Be right. Kupfeka ndine stress, munhu ane stress. Shame. Kuti ndakatombofunga kuda kuya kusipei kwaunorara. Dai makauya. Dai makauya bamukuru. Dai makauya bamukuru. Notika nguva yamuri I understand. Kuti musana suri kurwadza. Ndatomborara. Kwaina magara unge mukunzwa musana. Kurara, ndakuzorara. Ndikati pamwe makazopiwa sore kausiku. Sezvo. Ndibate, ndibate. But musazonyanyoomesa munhu. Aiwa, aiwa. Eh? Musazonyanyoomesa munhu. It's okay, munongovaregerera. Munoziva kuti vanhu vakawanda vanogara musana mudzimba umu zviri kungoitika vachingoregererana pasina amboziva. Ndingangomuka ndakaregerera munhu zvakadaro zvekuti munhu anotokira pambedha pangu. Dzibheta mujolo nditoita ndiri ndinini kwete kuti iye otopinza munhu pambedha pangu. Azviiti. Ndini ngatopinza munhu kwete kuti iye angatouya. Mukomana. Kutomundudza kuti 3 times. Zvakaoma. Ende unoziva kuti face Kupedza zvondosvika ndokuenda futi magumbezi nomuchite wani. Mamwe chete. Inini munoziva ndiri ndiri mwana anosema ndobva ndatanzwa kuda kutomapisa mabhurandiji acho. Ndinoziva kuda mukoro. Mukomana uyu ka, mukomana uyu aigara achiuya but paauya inini handinozvipinza vai mupfungwa kuti ndiye. Ndaitomubikira tii munhu. Pandabuda panze pepe aita laki pepe. Ndashaya ngoma yangu ndaida kungorova mukomana. Unoziva? Ndakatati zvekutomusunga kana nechene chaidzo kuti asatize nekuti kamuri kuona kuti maiguru sisi apo munozoti vakuita sei vakutora advantage yekuti chi munhu vasvika asipo ivo vacho vangu asipo dai kunzi vasvika munhu yaaripo paground ka Pepe shamwari. Esi nambuda kunze kugedhe mukomana ndakadarafa. Ende But ndinozonetsa ka. Eh. Bebe unozongopedzera wangosungira zvisina basa rese. Ani anenge asunga? Ndini ndatozosunga kana ndamukwadza mukomana. Ii, kana paine Hausondisunga. chida ii handitombodi handitombodi please munoziva kuti kana mapudzi anowira kusina hari. But ndinandibodza. Mufunge. The situation mamiriro yatakaita. Ah, ndiwo kutosetisa mari dzangu. Zvamari chaizvo. Sure. Yeah. Handifungi kuti ndichamboita feeling nemukadzi wakadai. I understand you. Ndakutongopa mutoro wangu serious. Manje mutoro Pandanga wakwanisa ndangofunga, here? ungatadza here? Eh. Pandanga ndangofungira kuti ndikuda mudzimai kutoziva kuti zvichako chako. Ii, but bamukuru chinozonetsa manje kuti pamune mafungira kuti muda mudzimai nenamba refu renyu riya. Ii, ndinozozvikwanisa here pamusoro pazvo musina Unoadjust. kundiroora? Unoadjust. Hmm? Ah, unoziva zvinopera nezve. Unoziva zvinopera sei? Ii, hamusi kuona nemari waritambisa here bamukuru? Handimbokutambisa. Eh. Handimbokutambisa. Ii. Totozomuka takwanisa kuita kubvisa mari. Amuchadini Aende kusvika- kusiswa. Ameno variko vanongonyepera kuchema vatokwandira vachitondituka. Kuzodai ndakatonotora kachaji yangu ndikuona akakiya akakiya dhoni mukati. Akabvisa kiya. Zvangu munhu kana wabatwa nonga kunyara naye bamukuru. Saka muchaita sei sezvo imimi eh, ende kuhurirwa nemukadzi kwakangooma. Saka mucharamba muchigara naye muchaita sei? Wait kuti bamukuru munhu. Alright dad, muchaita sei dad? Kumadi ungomboti wamboita break wamboenda kana somewhere. Mamboikiriyawo pfungwa dzenyu imi wacho. Zvandikufunga. Hamusi kupaona? Vamboenda kana somewhere kana kumusha chaiko. Vamwe vanodzidzawo life. Munoziva kuti mahousewife dzimwe vanenge vangojaira kuprovaidirwa zvese. No, issue yekungoti munhu anenge achiti kubva January kusvika December achingogara pamba pake asingambotsikana kumusha ka. Haambofa akadzidza chinhu. Munhu akamboenda kana siya kumusha, umusira 2 liters yemafuta, umusira ka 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 radio kekuridza kana memory card nemusic nekasola Inenge umbogara. yatoo bonus. Radio inenge yatoo bonus. Saka modi madi kuti vamboenda. Saka anofanira kutomboenda kumusha. Sure dad, plus tomboitawo time tese. Ndakufila jealous kukuonai muri mese. Sure. Ndichingonditi munondida I want to thank modzokera you so kuti much. munorara nemunhu wacho. I want to thank you so much for standing up for me. It's You okay. helped me serious. It's okay, I'm here for you. Yeah, I've seen that. I've Always seen and forever. Amen. that. Sandanyatsopick hangu ndichiri ndakabatikana but still thanks for the comfort. Namukure nemuto mutoratidza kuti muri stressed chokwadi. Unzwa ndotopisa miri zvamani. Very sorry, Nyamashisha. Very sorry. Let me cool you down, okay? Stress. Sure. Because ndokona stroke. Uganda vanopedza vepahizeti. Imagine. Mwana chikoro. Vanenge vachida pamabhenji. Vasikutoziva kuti zvibaba ndozviri kuita. Thanks, baby. Ndikuisha ina handisi kuiona bamukuru. Ko chigubhu chesana chitsvage. Isanlight yange ichimiswa boyfriend yenyu. Iwe? Iwe bata muromo. Anyway, chaona kwazvichasvika, nguva zvichagumira. Mwari wandinonamata anondirwira. Vamwe vanhu vachamhanya bani. Ndobvunzani. Naitsitsiko zvaita sei naye? Yamashisha. Ndaumbokuenda kumusha. Rini? Mangwana chai. Kana nhasi. Kwakanaka. Ndichamboda mbomuzoona. Bata mbomafonera kumusha. Iri bho. Tichaona kwazvinosvika. Kuchavira tsvimbo nedoro. Tsvimbo nedoro kuti. Kavafunga musha kuenda, kavafunga musha kuenda kumusha chete. Andi boyfriend yenyu yauye. It's better kuti uende uri mupenyu. Boyfriend yenyu yauya sisi ko matadzirwa naye. Iwe usade kungofarisa vanhu chikoti vachiti boyfriend yangu boyfriend yangu. Vazvinzwa na? Imi ka. Unopeka monaki yako izvezvi ukaenda kwenyu kwaRusape. Vazvinzwa? Eh. Hapana chandinogoda pauri vasikana vakawana bro ndinotsvaga vanhu. Ko ndatadzei? Eh, usade kuramba chikotana muromo kuti boyfriend yangu boyfriend yangu. Makutata mesi chibude. Buda mesi, makutata mesi. Zvakaoma. Maaction ako auri kuita aya. Action api? Imaita maaction wandisipo pano. Ndipo nemurume wangu. Kundiita seiko? Magaro anenge wakaita unopasunga kana chii. Ko ndakangogarawo naimi, ndakangogarawo. Iwe unoziva mushe. Unoziva mushe. Chiiko? Chii? Iwe unopedza mombe dzevamai vako nababa vako achitengesa. Wazvinzwa? Vaida kukugadzirisa nekuti rent. Kana usingati kana usingandizivi uchapedza mombe dzamai vako kwaRusape. Uchanditsvaga. Ramba uita zvauri kuita nemurume wako. Ndinoita sei naimi? Unofunga ndingasiye munhu uyu? Iwe, mai ako nababa vako vanopedza mombe dzako kwaRusape vachitengesa. Unonditsvaga. Chikomera. 1 plus 1, 1 plus 1. Chikomera. Hanzi, chapedza mombe. Hanzi chapedza mombe kumusha. Munoita sei? Asi vada kundigadzira, voda kuita sei kumweya?